itikofunai yoberemaoko itikofunai tazvakazarurwa amaivotisira $5 kuchechi. Haleluya. Zvinoshata yakagadirwa pasi. Yes, verikaipa shato huru yakagadirwa pasi. Nyoka yakare zita rayo ndiDiablos naSatani, munyengeri wenyika yese. Saka pari kutaurwa zvechikara kuno kingdom of darkness kuno pachibva panzi chakapiwa simba neshato. Shato ndiDevil. Ndinoda kukuburitsirai nyaya iyi kuti mumwe musi unonamata Satani usingaziva chibhurema wangu. Kunoku munotaura zvababa mwanakomana namweya mutsvene muchiti baba ndiye Jesu ane simba. Kunoku tikuona chikara. Chikara ichi chiri kushandawo semutumwa, chiri kupiwa simba nababa wayo vari kunzi Satani kana kuti nyoka. Isu anoti tisu toti nyoka, iko kwanaka tonzi baba. Saka ukonera kuti imi pamunoparidza utatu humwe kuno, utatu humwe huriko kuno. Saka uchanzwa zvaantikristu, uchanzwa zvaSatani nyoka, uchanzwa zvechikara. Iko zvino Satani, you cannot see him kuti uyu Satani ndamuona, because ari kuoperate in the same realm like the Holy Spirit. Haoneke. Ndiye antikristu. Akanzi anouya pachichabatwa chamukomba Satani anenge abuda pachena abatwa kunzi nzvi. Chikara ichi ndo chiri kutumwa samweya mutsvene. Vaya pamune muchitotaura nyaya dzese dzinopesana naKristu pepe, muri kutonamata baba mwanakomana namweya mutsvene weimwe kingdom. Uri kutonamata Satani baba, shato, chikara chiya chiya mutumwa wacho. Ndizvozvo yarikoti machienda yakametaniswa zvakanakanaka. Saka mauri kunzwa kunzi mitairi akandorwa kunokwanika achirwa naantikristu. Paakakandwa pasi ndosaka kava yari spirit. Haumuoni ndinati kufamba kukwadzana Satani achibata. Vaisiti tichasungwa sei kana chiri mweya? Hachitori mutrinity ka ndo trinity yemasatani, because vachikooperator like antichrist. Vandoda kuti undibata immediately paunongoita chinhu chinokubvisa kuna Mwari watopinda mukingdom of unotonzwa rimwe simba rinopinda mauri nokutuma kusarurama. So but simba renharo unonzwa uchita nharo usone vhangeri renyasha spirit holy palevel yeholy spirit kwaSatani kune honi yekwake iri bhedhi kuno unongori honi yekusaiti kwechikara. Ndimi vanhu vacho ngobvaaisima nacho dzikai pachapter 13 pamakabata mapavhesani chinoita zviratidzo zvikuru zvokuti mirai mapavhesani ai mamhanya kure kure kwasina kutaura. Endai pa3 mumwe musoro wacho. Endei pa2 actually. Chikara ichi chandakaona, chikara chakaonekwa naJohn chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sedzebere, tsoka dzakaita sebere, nomuromo wacho somuromo weshumba, muromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo. Pauri kuparidza shumba yaDhavhidhi kuno kutoriwo nechikara chine muromo weshumba wokuti kusaita. Uri kuona imitation inoitwa naDevil. Werengai tipati nechigaro chacho ushe. Chigaro chechi ushe hwani namasimba makuru, chine simba diki here. Saka ukaona kune kingdom itori nethrone iri kutonamatwa. Ukaona munhu achiramba nyasha ane chigaro chaari kutonamata, ukaona munhu achiita zvivi zvekusarurama ane chigaro nemasimba ake anonamata. Don't be confused nevanhu maechitamba. Kana munhu asiri muna Kristu ari muna Satani, kutoriwo nespirit yeko yechikara inooperator naantichrist. Baba vavo is the serpent, devil, nyoka. Vanoti chitsike aiwa masomo aya anofanira kuto kungoimba zvedu ngoti nakiro chitsike Satani